go go go. Dini wachona kani madiba. Dianiko Dianiko. Apura ne panua sia. Roja wa. Makani ka urimo yero. Wakoma. Ice. Komu kana ndakashama munobva mativhurira window here. Aiwa amuvhuri keteni kana ndingandiri mumba. Ndanoka unozvinzwa. Aiwa kuroja isi mhosva wanu. Ye makani dakayo. Plus msana ndakukuona ikuno. Kudai Roja 3. Mokudo iko konda kukuona ikuno. Kumbo pamba bana. Nikuda kweni. Ino wa ndibva maita zvakuti munondidongorerwa kana ndiri mukati muchindidana. Ndinonzi gari. Ndozita rangu. Manje mukandidedza muchiti ndi makanika uye mundivhura keteni. Mumba mangu kandi ndinotovhura keteni handiti pamba. Aiwa chizotichidaro kana. Kana ndikatomuka mukatitadza kubuda ndinotopinda mwa. Muna chinombochishandisira ndakaona imba ichivakwa pamba pangu. Amai. Munoona maitire kuti vandinoshungurudzana mukojaka. Yekuti inini handina nguva ndichigara pana ndiri. But ini ndezvima kundivhurira neketeni. Inini pachangu inini kana ndichinge ndichitaura nemi ndofara kuremekedza iwo. Imuchindiremekedzawo. Nekuti inini pache munodo mari kwandiri. Zvekuti imba yenyu ndinozviziva kuti imba yenyu. But asi ndiremekedze iwo. But munoti munokunoka mondivhurira keteni. Shamwa ina ndinakazonzwisana newe kana kuti undizoti ndinoacta sei kana ndiri pamba pangu handiti. Handidi kuti ndida kukuona kumain house. Handiti. Kana usingade kuti ndikudedza kuti makanika. Iwo ndowakauya pano ukati gogo ndodo imba basa rangu ndimakanika. Zita rako ine kuti gari handine naro dzongwa runotondibudawo. Mama window clean one. Saka ina makapinda akachena mawindow. Handiti. Mira ipapo ndine meeting net. Roja 2. Come in kupi andipinda mudzimba dzevanhu. Noti come in kupi kwamunoti come in. Come in kupi kwacho. Pano, pano kanonzi pano. Ukutorekodera kuti studio pamba pangu. The personal thing. Ukurekodera zvipi zvacho? Personal space. Saka utori serious nawo yemusic. Tokoti wana problem na iwe nemusic yako nokuti rent yangu unoita sei? Unondipa. Asi iwe dzokera hako unoita. Iwe unozoti nanda problem nayo. Uri munhu wekuti ndinoona kuti uri professional pazvinhu. Chokwadi. Zvekuti ndikuona kunge tichagarisana. Tichagarisana. Thank you. Aiwa rekodha hako. Nice one. Uzvandidzivisa kasong yacho inenge iriponyiwana. Okay. Abachira manyama. Roja 3. Chicha nito nende mali. Chakula kama chukua zibumele mjibura koteja sikuda mjibura. Chakula kibumele changu. Kwenye sakanyeni babumuta zile chicha nito. Yes. Sina pesa ngwana kama mwako nipanga munga nitishipana. Chicha. Ani unaona huyu mande banu. Kwa nini yake anaita chimshake zinondi dakaza. Ayo ona itamani. Yeye kuina ndakubileka. Ndio sema nyora nyora someza. Ni ndoshanda ukani. Aka takaisha wiki ni. Amira mtasi ndio mtasi. Hakuna kana bali kutokulemba moja kudai kutokulemba kudai hakuna mali. Hakuna kitu ndio mbongo ndio mtu na iwe kama hivyo. Sasa hapa ndio unaje? Kisa ndio peni ndio. Zaisi ya ndugu yetu. Ndio mgara mkapopotea mkapiga kila na kile chikafu. Labda ndio roho. Je, mami akaleta nyanya yako bana. Iwe
rent yako ya January. Rent yako unakuwa ukipata mwanzo 13 January. Asema kukumbira mbele ndio ukipata mwanzo wa. Sasa tuamweza wanunza mwanzo wa mali yangu mtu ya kwa. Asi kubamswa wani kana mtu 13 wa tukishe. Yachi wamwe diwan. Sasa sasa Don't worry, mbele. Wana nikotiza na tende. Zirubiti na isutu karamuza kana kanzi ka shuta. Tuna upenda na ndio kule rose awali. Asisa hicho hapa kasha. Ndio na mada mwangu. Atina Yesu Mungu mwache na. Ivimi ichaimutagema ndapota ndizvo kutaura ndokumbiro zvinoitika mabasa enyu handinei bedu wega vakavakwa mudhuruvi makuri kweri Mwana maile changa mera usanditi mai usandichembedza ndaro okay right bomwenda nai vamakanika Zvanya kudiko nasi. akakudiko nai Ai nikani chini kwenye makusenzena naye. Ndire chikonekta naona wabe kubasa chini. oh maramba kubuda ora ikiregai Munoona ka? regai kubuda Aiwa. iri ndakunetsai ndi muri pamudhuri wangu ndekukunetsai monditadzira panapa ndonyarara handiko ndokunokerai uyo anga ichinda kupokati guri munhu akanaka chete ndisabhounzozvo regai chipedzai basa handichada zvekutaura Munoona chii? Inini problem yangu ajenda rangu ipa panapa. Andina anondipana mugari panogarira zvakanaka. Asi kana ndimuchitaura muchiribvisa uno ndingaidza kuti makanika. Munhu ndesoziya basa randinoita. Munoona kana ndichigarisana ka kutonga kuonana sevanhu. Asi bado ndikaidza kuti makanika. Munoona inini pachangu ka ndiri munhu wekudendebatikana. Nedzangu dzodza kubanana. Ndiko nezvinaona ndakagadzira. Bwana kuvoisa vaitaura mavoisi kukuidza mavoisi vachinditaura sekunge ndinonei handikumuvoiwo kukanzura Aya nangu inangu mabasa muzvekuti netse handitika. Zvokuti makira atingoita dzimweni dzenguva gore richangotanga. Saka zvinotedzera bata grip kuti tonyatsoita sei. pamunozobata grip pacho ndenge yanguva ichigara mahara mabhizi anga kugadzirwa panapa Asi usapenda. mwedzi watopera 25 mwedzi watopera I'm so busy. okay iwe achiita zvaurikuona zvinoita sezvinokuita ini ndichatora matano angu anoenda waitanga Amai musandidaro. Munoona ka? Uyu ajenti ndiye ane problem. izvo zvokuramba muchindita amai ini handinawo muchindichembedza handizvoita kumbera mondipeiwa Nadzo dzimba dzavabereki veimba. Toita seiko tinodzokera kudzimba dzavabereki. Todzokera kudzimba dzavabereki. Tichaitwa mastendi mana. Sinomvura mutswa kuseniseni. Unofonera jini wati kudai ndakaziva zvangu. Tumbospina pane jira ndakazvara mitauro problem yekuti nimi munema kubasa ndindinetikona pakutishaisana naika wakambozvezvezvika ndokutora mari kungonobaya kudai mari yake watatu muchaidyiwa mudzimu yako yakasimba iyi ona kusvika pano panepano yavhita mudzimu yako yakasimba iyi kungonotora mari paya kuisa paavhita paya kuti tachiite ndichifulaya panopedzwa pachokwaiwa chindegekei kungotidzvata kudai zvapara Kanzongoneza nechimai icho chinendiro chimba deri yechimai icho chicha minoti
Kashitsvage basa chitsvagewo kana kubika machips mutown unoziva kuti rent nhasi rent mangwana rent asanazvo badira kana ndoda nai saka ndo zvaunongoshara pamusoro pangu udaenda nengu mune ngozi here munozoti vanhu ndimune muedzo mune muedzo bona chi amuna vana chitotaura pali pana amai vangu vari pane vangu vari kunetsana nemudhudhu wavo ndo munhu andai chitaura nezvekuti haimi ndingataura nemiri wangu zvii inandi zvatoshata kana zvadai so zvinenge zvatoshata nekuti haunganditaura kunge munhu asina basa iworo uri kunditadzira aiwa inezvi unoona mari yekuisa munhu uri kuwana mafuta ekuisa munhu asi renda haudi magetsi wana hada kubhadhara izvi zvakatsvuka mvura yacho haubhadhari zvese hauna uri munhu akaita sei toenda newe kubasa kwako ikoko uchiona kuti mari dzako dzinofamba sei nekuti kana inini landlord wangu ndiri kumba wachingouya uchindudza mastatement handizoone kuti uri kuiwana kana kuti hausi kuiwana seat belt daisi listen madam owner basa kwandoenda ukwandi zvimwe zvautombooma but sometimes ndona kutoenda ndikashanda uko ndikashanda zvakanaka ndikaklemba ndona ndikaklemba mota kana i5 ini ndobhadhara rende igore rese so I don't have to complain about zirende rende izvi zvimasmall chitawo chimutsa mota tichende no tokaenda kupi kone yako mana ngatite so ndokumbira 3 days just 3 days I will sort you out even kwanonipa grace 3 days anditi pandiri kubvawo kutown ndiyangoita madhiri angu ndangospina so ndiri kuingira something I know you can try everything. So, Papa chatwa nepresident. Makafikira Valerie. Valerie ndo yopiwa nani zvangu? Ndangana muzandipa. Ndakutsvaga Valerie. Sure. Alright. Saka iwe 3 days wochiti rent yangu wochiti chi? Ndo in 3 days time ndikuya ne rent anditi ndikuya ne Vale. Hana munopiwa Valerie. Saka ndiri kuona shumo. Ini kungosvika mutown kungowana munhu akaita musarinya kungokrosa line kungoguma even wakapaka zvakanaka kangondibhowa chete ndotosa clembe ukasangonditi masora sei ukuna ndakapfeka nyembedzi ndoisa clembe saka mari dhondwa especially apa nditori pakutsvaga apa I don't worry waine munhiki wemari muchashaya mufaro panapa kana mukatitadza kubhadhara rent dauri rinofeta imbai no maperenzi angu pazvaakafa zvekufukirwa nevabereki vamushizi maakutanangira muchaya in 3 days time iripo mark my words ndiri munhu womutemo alright ikandibai no problem ndozvandikufarireke ndozvandoda ke chitifurira kaudaenda neni here no problem ndofana kufarira chindofarirai yes don't worry no don't worry come on chimaicho chisharabhisheni rent kuita sex aman chichakadaro icho chitoona madhira datoita mutauni ka iye nhadatoona nomutemo akada siyona anganetserwa rent achindisaidza chimai ipo papa dei imba iyoyi denga iri yacho isina yabereki sadyiwa rinopisa pano Endai zvenyu ko baba vari kupi wozviya wabuda vabuda asi mavaona ndavaona naimi mamagara muchizvikaenda kudaro kunge muchanditwarira sofa naimi usatogara zvisirizvo zvekuti naive vakambogara kana kuri kunziwa dai kuri kunzo nesofa mba vakuwai zvinhu zvose kungochete mba makaona andaona masofa naimubva maendesa aiwa bakaziwonaka uri tongori kuya uzondifikisa aiti mhosva ndakudaidzai kumeeting handiti it's fine murume wako haana kuyatadza kuatenda handitika but haunga
kana ndinototya unozoti masofa yaka of course maoriginal but haungazvikande kudaro Madam Landlord. aiwa sandidedzi masewa Penyu wekuloja. Tozviziva kwawo. but pindai umwe uyu naimi kutamba maclass nekudhakwa munorimwireiko noro ina handidi mashura muno handiti gari kwakanaka here uyo wakandidhakwirwa Hata makani. nemurundonero izvi Ndabuya ngone pasuro. Iyo. Yeah. kana iri pasuru kana iri pasuru unozoti pano ndinogara munozoti ndinogara ndakataura kuti pano ka dai kuti kunzi vabereki vangu vari vapenyu maisaita matakana nenyika munoita inini ona kupinda muno makadai so Mwana papa sofa vaone mama. wona magrizi aiwagara pasi aiwa musamagari ei pasi ndinotsamwa manje masofa iwayo ada kutonocleanwa futi modzera maoiri ozondidhurira kucleana moti munonetsa rendi aiwa kana Amanda kuti ndokutadza ndo ndichagara. iwe sururudza teboy Matema zvenda ndati sana ari matema zvaro ndingadzorwe tsvina seberapo ugare zveutaumbiro zvanenjinzwa Jesu, munokuvara mukomagari tekitizi. Munonyatsokuvara zvishu. imi iwe yogara apa iwe sebera apa uyogara apa ndinokunzwa sina kuti tinzwanani mastress mama ndeti yangotengerwa doro nevarungu. Zvangonzo kuti bvise stress. Muri kudziwanza stress dzayo mukomagari. yes kani zviri sei Arosoro maseno. neiwe chinarara neiwe ichikuda panze naiwe akagona atondonzira sefu kunge bati Yakavhurwa iyi Mother Landlord. ine payambodonha pamasteps. aingatadze kuvhurika nekudai ikoko Torai. Ndaishotowa zvimwe magrizi angu yandichakupai mondiwachirawo. Kuseka maikirwa sefu. saka iwe uri kusekei Anoseka chiko ndakuigira iwo. Ndonorutsiro wona. uye angogare panapa zvako iwe Iwewe unoizwa unorowawo kana uchirowa mulavi wako zvimwe unorowa sikani. Zvizwaro marasa Wanorowa musada. Zotori. Musada kula kuti saiza zvamunobva maita kuti mosukura muchitikava togariswa pasi motikava kudaro. Geza iwe